Naui yakauya mudare zvechokwadi takasvika isusu kuti tinoda pauye mawitness anoratidza kuti here vakamboona ava nevava kuIngra kwaIngra. Yes, saka mawitness achari takaenda kuvaingira mukwacho nakabva kuti nini handisi kukwanisa kuuya. Mashoko andakataura kune mupurisa wamambo ndiwo mashoko ayo ndikati vari kukumbira kuti mutaure nemurume wentsvadza inini handisi kunzwa zvakanaka kuti ndikwanise kuenda ikoko. Zvandakataura izvozvo mupurisa kana aripo anofanira kumbondipindura kana muchikwanisa kunonetsa network right. Nhau dzedu dziri paviri, hatina nyaya dzinoramba dzichienderera mberi. Tiri kuudzwa akapedzisira murume achiti mukadzi haachadi handizvo pakusaka penhau iyi. Mukadzi uyu anoti ndakarwadzwa inini nenyaya yekuti uyu akazotora mukadzi womuzukuru. Zvinove ndo zvakazobuda vachena mukadzi wacho achitaura kuti murume wavo akadaro. Saka isusu witness yakavaona havari vese uko ndo pane zvataita hatisina basa nazvo. Asi nyaya takuda munhu akarwadzwa ndiani amai ndizvo amai. Nhau yenyu yatiri kuda ndeyekuti imimi zvamakarwadzwa nomurumewo zvaakakutadzira mumwoyo menyu ndimunotaura kuti ndoda kuti andiripe nokuti akanditadzira zvakaita. After all ndachengeta mwana wahanzvadzi yake. pamusoro ivedai ini ndachikumbira kuti dai anga achikwanisa vaitwa ndipo kana mombe chano kuti dai ndakafirwa nemwana uye inga iri mhosva mangu ini ndiri mwanasikana. Right. Vada mungu amai kubva kwauri chivaramba basi chivaramba chivaramba zvako zvawakanga wachitakamisa kuti warambe kanozvaramba nhasi varambe katoni. Mombe iri kudiwa naamaya yekuvatadzira kwawakaita right. Iwo wakati amai hawachada ndokuti wari mukadzi uyu womuzukuru. Yes, izvo zvazviri mumarambirwo zvanoita chivarambaka vape kuburoka nhasi mangu vada futi pamwe zvakachinja nemasodhoma tatapfura. Taurai baba. I'm sorry. Ndinofuna tinoitira hamutati kuvaramba futi hamutati. Imimi munoomesera vanhu vanotonga naye. Izvizvi dzanga takasiyira nyaya. Dai nyaya iyi musiri takati tipe guburo nhasi, guburo rakabviswa. Asi takati ho tichine nhau nematsvagira atiri kuita, tine nhau dzatiri kuda. Zvino amai ava vane ushungu yekuti makanditadzira iwe murume iwe. Nhau yakanditadzira unofanira kundiripa mombe yokuti dai ndakafirwa nemwana womuzukuru ari muzukuru womwana wahanzvadzi yako. Nhasi ndindai ndiri patrapo but ndakamuchengeta kusvika apone ndozoona kuwabva wandiitira zvakadai ndozvandiri kuti ndiripe. Zvinozi tinenge chitipedzise nhau dzatinenge takasiyira panzira. Nhau yatakasiyira panzira ndeyekuti iwo wakati mukadzi handichada chimuramba wakuti zvakare takazoonana takataurana amai chitiudzai yokuramba naiye yakazopera. Pamusoro ivo vakatouya kumba mai mamwezurani ukazvanzi ndauya pano ndovandati kune mwana wanzvadzi yangu nomeni tinziro kuna baba simu kuti vauya zoona muzukuru here kana kuti vauya zoona mwana wavo kuti vakandiramba kudare ani ndakavazokudza here kuti ndaramba kudare zikanzi nanomeni tete kuramba kwanyarara pamwe waita sei pamwe vauya zoona chimhuri ndobva vauya ndobvazoti aini ndainga mhuri yangu ivo ndomataura vakaita. Ndakati ndavandambonetsana hanzvadzi yangu ndobva ndambuya nguva inei usiku hamungadzinge munhu usiku muwaridzire mukicheni aite sei arare. Ini ndobva ndamuwaridzira mukicheni ndobva vabuda mukicheni ndobva vanorara muchitata chehuku
ini ndobva ndamuka kuseni ndabva ndaita washeni yangu ndabva ndavaona vakarara nombovabvunza kuti mazorara sei mudanga rehuku ndobva ndanguvasiya wakadaro ndobva kwakuuya imbwa dzauda kuvaruma ndikati ndobva ndamhanyisa chiimbwa ndikati bhuti ndopakazva ndambuya ingozi ichauya pano itai kuti muende navo kune hama dzavo vanonotaurirana ikoko ndikati inini bhuti ndingakwanise kutaura navo kuti inini handikwanise nekuti ava vakataura kuti havachandida kutongo kwakaita nyaya dai vasina kutaura kuti havachandida yanga isina mhosva ndaingotiwo murume wangu kutadzika kunowanika chi muvanhu munhu anobvumidzwa kuita vakadzi vanoda kana ati atotora mukadzi womuzukuru zviri kwaari zvino manje akadzokawo nditi haachata sei haachandida dare raida kutonga nenhau yekuti watora mukadzi womuzukuru handambozoti achandita haachandida saka ava vari kundibata kumeso kuti vakundida asi ndiri kuzati pamberi apa vanenge vane mukadzi yei saka muri kuti kunyepa kwavari kutaura aiwa inini handina chokwadi asi ndachiona chokwadi nekuti avakavaka ndakambosiyana navo vakadzoka vadzoka futi ndivapama futi saka ndakuona kunge vasina chokwadi kwandiri chokwadi chechi handisi kuchiona asi namai kana ndakatarisa chimwe chokwadi chinoona kunge chiripo nekuti mukadzi akataura nomuromo akatodurisa vanhu akazopedzisira achiva amai uyaya nhau iyi ipakakodzerasa kuti nhau iyi isvike payasvika uya mutaure pamberi pedare namumwe menyu pamberi pedare makatadzi zvakakodzeresa itai mugarisana tinoti mutaure pamberi pamwari pamberi pedare chokwadi nokuti imba yenyu imba yevanhu vavira yaputswa nenyu zvinotaurai chokwadi chenyu timudzaizwe inini chokwadi changu ndechekuti inini baba havandivadi baba havandivadi hamuchavada sezvandakataura baba takanga takagara takatorambana mutare kutozoonana kwatakaita inyaya yekuhwara kwakaita muzukuru wavo but kudanana panga pasina saka inini nababa havatidanani ende handivadi right tienda izvozvo kana masama nhau inoitika zveidai hatinganyengetedza vanhu munoda vanhu ndivo vanotaurirana vowirirana hati imi babai mhosva yamakatarisana nayo ndeyekutsvaga mombe yekuti baba yako watadzira kwawakaita mozovateta kumashure kana muchikuda mudzimai ndapedza